Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira inyaya ya buditswana Simba Makoni muri Zimbabwe. Simba Makoni ataura ku Twitter. Ndafunga murungona screenshot takutora tweet ya Simba Makoni iyo. Muri Zimbabwe anzi nyaya yakaitika KuGwanda youth rally apo pakapoisonwa President Mnangagwa pavakadya ice cream yanga ine poison vakaendeswa ku South Africa kunorapwa. Anzi poison iyi yakaiswa na Uta Mzembe na Sevia Kasukuwere muri Zimbabwe. Anzi they are the ones vakapoisona President Mnangagwa makore apfuura ayo muri Zimbabwe. Zvinova zvinhu zvasingazikanwi nevanhu vakawanda muri Zimbabwe. Hatisi kuziva kuti nyaya iyi ndeyechokwadi here kana kuti ndeyekunyeba muri Zimbabwe, asi ndofunga muri kuona information yabuditswa naSimba Makoni ku Twitter muri Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi muri Zimbabwe mu comment section.